aiwa zvazoendewa manje nekuti Owen Mutanguve, a close associate of Zimbabwe's President Emmerson Mnangagwa, including ED's twin son Collins, were recently overheard chanting Mnangagwa will still be in power in 2030 despite constitutional limits that restrict the presidency to 2 terms. Saraendera mberi nenda upano paZim News Live roti bwa subscribe olaika wotina on the bell icon. Tichipinda mna vanoti the ruling party ZANU-PF and Mnangagwa admire nations like Rwanda, Russia and China, where leaders have changed their constitutions to extend their tenures indefinitely. Mnangagwa also holds regard for Yoweri Museveni of Uganda, known for his authoritarian rule and recent moves to position his family in significant governmental roles, including his son as the head of the army and his wife as a minister. In Zimbabwe, Mnangagwa's sons hold positions in the military army and government, one as the army captain and the other as the deputy minister of finance. The future remains uncertain as to whether Mnangagwa will hit the constitutional term limits or yield to pressure from the inner circles to stay in power. Ndo mashoko ari kubuda pana bvunza wa ED Mnangagwa ava vanhu havachanyatsi kunzwisisa kuti apa achaita sei. Ava kuda kutedza zviito nedzimwe nyika dzakaita sana Russia nana China nana Rwanda zvokuti mapresident akachinja maconstitutional limit kuti president anofanira kutonga kwemayears akati. Saka muZimbabwe president anofanira kutonga for 2 terms obva abva mumwe ombopinda. Ndo zviri kunzi ED Mnangagwa nekuda kwokuti family yake iri part of the government neku army. Saka vanhu vachisiri sure manje kuti aiwa anogona akadyara vanhu akaisa kuti vanhu vachamubheka kuti haazombobvi pachigaro. And then pane event yakaitika apo anoonekwa kuti ED Mnangagwa panapa pamwe chete na Owen Mutanguve vanoonekwa vachitaura kuti aiwa ED Mnangagwa anofanira kutonga kusvika 2030. Saka chimbotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai comment section medu, sangana kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon. Tamochera mabvisa nokupa pana paZim News Live.